In letters today, Yaya Good Vibes anze ari kudanana na Branson asi iseko nekuti Branson wacho anodana Arthur Bobo uyo ari kudanana zvakare na Yaya Good Vibes. Baba Harare va encouragewa kuti vachimitisa Tamuona Murora anopisa Nyati family yazoendawo ku counseling kwa baba na mai Charamba. Uko guys inyaya iri kunyanyisa kutyisa ndeye kuti hatiperi ari kuti bhutsu dzake idzo custom made dziri kuita $50. Maititi vadzokorora zvakare guys va landlord kukadoma zvakare mai maketen vatoti generator mumaoko maketen avo vakuenda kumusha kwanyati kunoisa maketen. Holiten wasimbisa Themba Gorimbo uyo akadzipiwa akadzokera kumatenga uye mudiwa wood azokomenta about ex yake iyo yakararwa nemwana wa President Mugabe maybe vakarara vese toti kudiko. Welcome back to your channel. Please don't forget to watch this video to the end to address all my issues in one video. Izvi tiri kuzviitira kuti kune vaya vakaramba vongonyora makoments kuti data redu riri kupera tangoti aiwa one stop shop zvese tinozviisa ipo panapa. So guys nyaya yakatangira pana Tatelicious uyo ari kuti akavingwa nehama Yaya Good Vibes akamupa information. Kubva panyaya Ritz Macleish, Tatelicious hana zororo every single day ari kuti achafamba na Yaya pamwechete na DJ Ola. So ari kuti post yakaiswa na Yaya yakati ukazvishandira unodyiwa newaunoda apedza ipapo ndobva aisa iye na Ed Branson. Comment yake yabva yati ndori kutura zvinoziyana. Ed Branson murume wa Arthur Bobo na Ed vanodliwa musure na Yaya. Ana Yaya pana chinoitika muZimbabwe chandisingazive. Motovhairira vekuMalawi vasinganzoshona not Zimbabweans ndokusakadza ndo comment iri kubva kuna Tatelicious ari kuti iye Yaya ane mbiri yekurara nehama. Ivo fake prophet ava pane ukama but unodya eshure yehama yake makuna akashamisa zvakadaro muZimbabwe ndo vanhu vari kukonesa mvura kunaya. So ari kuti iye zvakare paaudio that is attached yakanzi izvo Arthur Bobo uyu ndi project manager weku-National Foods ndiye ari kubhadhara rent Yaya Good Vibes. Ukuwo Ed uyu ari kurara na Arthur Bobo vanotosheya semurumu zvinova zvakazoita kuti mudzimai wa Ed Branson apedzisira akuedza kupinda kuna Seviknew nekuti kumba uko aiwa angori makuna baba vanoenda pamusoro voenda zvakare pasi pevamwe varume. So ndo madhira aripo Yaya obva bhadharirwa rent na Ed Branson saka ingori seku yakadaro but sekutaura kwaita musikana ari kuti kana wangoita mari aiwa unongodyiwa chero newaunoda. Hama Yaya Little who told me kuti Yaya unotasvwa nehama dzake. Ini ndongoudzwa nehama guys ndoturunura kumhomo pedzera naye pachiukama chenyu ichocho. Homwe yabva yatongoisa nyaya yacho iri kubva ku hama Yaya. Recently there was a post that she did and hama musikana uyu ndiyo yakauya ichida kuburitsa information yekuti musikana akatomborara neimwe cousin yake. And remember guys, these are allegations. Vanoteverera Tatelicious vanonzwisisa kuti sometimes the information is correct, sometimes the information will be correct later, but at the time zvinenge zvichiita kunge dambe. Okay, toenda kunyaya yedu yechipiri. Baba Harare vaencouragwa zvakare kuti ngavaite something guys. Chii chakadaro ko wakasiya ningirikini kujiti here munhu ngaapfire uyu changa mubedroom umo usadaro wakangoramba wakafunda mbeu inozosvika pakuora Baba Harare chimuzvarisawo kane mudzimai uyu. So vazhinji vanotevera Baba Harare vari kuti izvo mukomana akumboita kunge akati rasikei kubva panyaya yake kusunga tai jean outfit achiratidza kuti ndi King David uye chimwe chakuitika ndechekuti pane umwe aakuuya achizviti ndiye Baba Harare since there's a vacuum to fill. Baba Harare vachema vakati aiwa ndokumbiro reported that page that is written Baba Harare vanhu vati aiwa isusu hatisi kuzombori reporter that page because iwewe you are now King David. So Baba Harare tatagara tichitomirira kuti pauye munhu achazokureplace necoilings. So kurukunze zvakare coilings idzi ngadzisaperera kujiti, at least ivaonekwa unorova jiti chero muri mubedroom
pane vakumboda kutanga vaenjoya vasati vaita mwana. Ndozviri kutaurwawo kunzi aiwa vari kuda kumbotanga vatomboitawo travel vamboita chino nechino. Guys, remember kuti hatingoti kurogwa tobva tazvara, we still have our own life to live tisati tatanga kufamba nemaprema nemazibhegi nezvimwe zvakadaro. Okay, toenda kunyaya yedu yechitatu. Maititi is now a landlord zvakare. Guys, kune vaya vaiti maititi vachaperera kudema masabhuku deals this and that. Aiwa guys, take a chill pill. Musikana is back zvakare. Kune Destiny of Africa Network yavapa an offer letter yakanzi to Miss Felicitas Murata, pakaiswa address yekudema pamwe chete neID number yavo ikanzi tiri kuconfirma kuti we are going to give you and enable you to build a house of your choice, and you are expected to fully meet all your financial obligations within a reasonable time as a way of speeding up development of the whole housing project. So all the details pertaining to this offer shall be fully outlined pane agreement of sale ichauya uko. So vari kuti ivo vapiwa stand neDestiny of Africa pauya tsamba yakanyorwa chirungu chikuru chatamboedza kuverenga apo. Guys, chirungu chinotirova. So vazokumbira ivo vakati pane munhu anogara iri kukadoma ari kutsvaka pekugara kuti ainde anovarindira stand yavo. Kavara musikana tichamukandira masters samazuva ese achakurumidzawo totenga mafuta ekuti skin dzedu dziglowe, iye obva manya kuvaka stand yake. Since ndisina hama mukadoma ndotsvaga munhu ari mukadoma ari kunetseka nepekugara andichengetere pastand pangu, ndomuvakira cottage chake kuchengeta stand kusvika ndaziva zvandiri kuda kuita nayo. Ndoda munhu ari smart ari mukadoma ari kunetseka kubhadhara rent, preferably a couple. Don't worry, amubhadhare chinhu chenyu kutsvaira chete. Thank you Destiny of Africa. Ndodzoka kucancel soon ndofambira zvizhinji. So ndo nyaya iripo iyi guys. Mastenzi ariko ku Destiny uko ari kutengeswa. Ivo maikandiyado ava vatowanawo yavo stand guys koko kukadoma. So zvese zviri kufamba zvakanaka, uye pane vaya vaita kufunga kuti maititi varambana naGiri, hazvina kudaro. Vataura zvakare vakati Gilbert Facilities Management Private Limited ino specialize deep cleaning office houses, window cleaning, macarpet, vanoita zvakare landscaping neku planta malawns, treatment of termites, fumigation, mosquito and rat baiting. Paiswa namba yaGiri yekuZimbabwe nezvakare namba yeku UK. So bedwe regai kuzovinga mukoma Gilbert kama kuedzawo kuva namaikandiyado hamupapindi apa guys, hamungamboteverani zvachose namaitete. Muchato wekwanyati guys waswedera padhuze. Pari zvino vari kuZimbabwe vakaenda nemhuri yese, vabereki vakabvawo kumushando kusangana navo, iko zvino vachiri kugara upenyu hwemutepfe kugara mumahotera. Nhasi vanga vari kuSotsembaya vachiadvertisa masutu vachipima kuti vaone kuti zvichafamba zvakanaka here pamuchato. Asi zuro vakaenda kunoona vacharamba namai charamba kuti vapiwe premarital counseling. Vatenda zvikuru vakati rudo rwaMwari runoshamisa. Our manager organized us to meet Pastor Charamba for premarital counseling. Tawana zvidzidzo zvakawanda zvikapinda pakadzika pemwoyo yedu, zvakawanda zvatanga tisingazivi muwanano. Tadzidza ikoko shoko ratadzidziswa nhasi richagarira muhana dzedu. Hatina zvekutaura asi kungoti tiri munana. Itirwai nyasha baba namai Charamba, nguva yamatora kuva nesu. Makanaka Mwari, sure makanaka guys. Their story is such an inspiration. Makorokoto zvokwadi, torai dzidziso idzodzo dzichengete wanano yenyu. Pane dzimwe nyasha dzisingade munamato as encounter with people venyasha dzacho. Blessings family. Vamwe vachiti muri kunyanyira hembe, ivo
nedzavo dzakawanda vachagara mucomment section imi muchienda mberi. We want to thank the manager, guys. He is the best. He isn't just concerned about his paycheck at the end, but arikupa a holistic approach to this family. Nyati, guys, yaenda nenyika. Aiwa vanaimi mune zodzo muchabudirira. Chatinongo namatira ndechekuti vanyati vasazotorwa ka namaslay queen anditi muri kuvaonawo, guys, kuti mukomana ari kuluka mukomana ari fresh. Then mai maketen vati ivo tiri kumanyirawo kumusha kwa Nyati family kuti tinoisa maketen kuitira kuti kana vanhu vachizoendawo ikokoko vawane zvinhu zvese zvakarongeka. Musikana ati generator rake mumota mutraki mavo ndokubva vangoti set on their way. Maketen acho high quality all time brown mabloka anoita kuti zuva risapinde. But kana uri muroora, guys, mukabloka zuva ka unogona kuzongomuka ya12, but anyway uri muroora wechirungu naika celebrity. Musakangamwa, guys, kuti vabereki vana Nyati vakurarama life yepamusoro yavanga vasati vambotanga kurarama pamusana pemuroora uyu. Saka aiwa akabvumidzwa zvake kurara chero kusvika masikati hazvina hazvo basa. Mudiwa Wood has finally spoken. Akati vedwe musandibvunze kuti ko ex yangu yanga yorarwa nemukomana kuti zvaita sei. Aiwa, disrespect is asking me or expecting me to comment on recent yesterday events of my ex I divorced with in 2020, 5 years ago. Whether it's her or not changes nothing at all. Her wins, losses and mistakes are none of my business. So mukomana ari kuti itai zvamunoda, guys, nenyaya iyi, asi musandipinzewo zvachose panyaya iyi. But isusu tinoziva kuti ukangowa munhu achingokomenta zvachose panyaya yaitika pana ex wake, uye kana vanhu vakaramba vachikokudana iwe wokomenta, zvinoreva kuti ichokwadi watorwadziwa. Yes, it is your business. Warwadziwa zvikuru kuti chikomana chazuro chinobuda mukaka uchiyerera pamino ndicho chinokuvatera nemukadzi wawakaita naye mwana. Zvimwe zvacho aya zvokunda ngoma kurira. Okay, then Hatiperi wadecide kuti mapushi ake ayo anoima slip on aite $50. Guys, remember the hard work that he put in and building his brand. Vamwe vari kuti ari kuda kukopa mudiwa, ari kuda kudhurisa zvimapushi izvo. Vamwewo ndo vari kuedza kuti vanyore kuti Hatiperi nemabhiro chaiwo, but hazvisi kubatsira, guys. Mukomana has put in so much work and bhutsu dzake idzo dziri kuitawo $50 instead of pulling each other down as Zimbabweans. Let's learn to support each other. Yes, atoisa value pazviri. So ndizvozvo, the brand is big, guys. In no time Hatiperi wacho achanga achipfekedza chero mapresident nevamwe vakadaro. So guys, hatisapotei mukomana instead of pulling him down. Nyaya yedu yekupedzisira, Holly Ten asimbisa Themba Gwarimbo akati iwe Themba uri wangu, but take losses as part of a learning curve. Auzi Jesu, you can't win every time. Don't project your bitterness yekuti wakarowa on the Zimbabwean youth. If you had won, we would have been celebrating. Focus on more training, more prayers, more energy for the next fight. You are not a socialite. Put your phone down and train for the next fight. Izvi zvauya mushure mekunge Themba Gwarimbo aramba ukomplaina kuti maZimbabwean why makundiposta muchiti ndakapiwa anaconda anaconda chiko iya yekusungwa muhurumu akapotsa asangana nevekunyika dzino. Nyaya yacho yakabva yangotrenda achibva ati pandinosinda ndichihwina hamunditrendesi wane, asi nhasi nekuti ndarohwa ndopamakuda kuramba mongoti Themba Gwarimbo chino. So akataura zvakare akati ZBC sei musingandipostiwo pandinenge ndichigadzirira match ndichienda kunorwa. So ndo zvazoita kuti Holly Ten asvike pakuti aiwa, inini semurume waKimberly ndiri kuti inini iwewe hausi socialite. Rega kuswera uchipedzera simba rekurwa pasocial media uchitaipa zvigumwe izvozvo ngazvikunge chibhakera zvirove vanhu vauri kurwa navo pane kuti upedzere simba rako pasocial media. Tirega kudaro Themba, uri wedu, tinokusapota inga wani. ZBC yakapedzisira yatozvijustifya ikati aiwa Themba, tinositombokusapota, tinotombokupostawo kana uchinge wawina, but kungoti iwewe une bitterness yako, une zvakawanda zviri kukunetsa. Please take note. Dzidza kuti magemu anenge aya unotomborowawo wotombomukawo tichingofara tichienderera mberi.
wagova Undertaker, wagova John Cena, wagova Triple H here zvavaisingoriwa 1 mazuva wrestling. Imi kandirega tisatange kutaura nyaya wrestling. Do leave your comments on what you think, kuti tiitewo machanges api pachannel pedu, tichange tichingotevera muma comments tichidzidza kubva kwamuri. Titende.